Rumoni ndio huyo. Hapana. Hapana. Sasa awachia. Ndibabo wana wangu. Eh? Ndibabo wana wangu. Wow. Murumo ndo ufambi dena. Rogara ku. Agati. Mbawa. Magabari. So 18 July. Ule. Baba wakanga watuka inini na babu wangu na ame wangu. Ni ama zangu SFMI. Wakatuka babu wangu kuti Rumo notunda mahure machenda akasvawa wakatuka inini kuti becha rinengera ame wako rakarembera ngemombe yako zvara. Baba. Ndopa ndikawati ini bond izvo andikare nemukadzi anoenda kumwedzi kasingagume asi handino mwedzi kasingagume ndichangamira. Ndopa ndikabva ndati kuna baba wana ndichakwanisa kugara nemwana nditukira vabereki. Alright. Pasida kutsvaga here masabu kana kudari pamambo kutaura kota. Ndakaenda kupolisi. Polisi. Takashayaniswa zvinhu. Polisi. Yakushandisa irani. Ha? Yakushandisa irani. Sajini manga ndokaka ndichishayanisa mushure monge baba wachirambira zvinhu zvangu. Polisi ndio. Manga. Polisi yokupi. Pano babvatsa. Pana. Vachirambarisa vanhu. Ndizo ine. Manga. Akaenda akasiwa nani? Ma. Ndizo ine. Nemedari ndizo. Mbuzana nabarisa wani. Baba wangu wasikana. Yoa nani? Ndano zikuru na Mungu gawe. One. Wasikana. Ora leba tu. Sasa wewe wabamba na July. Wao wataka kufahamiana huko. Sasa uingie mkomano wa mtu. Ma. Mkomano wa mtu kufahamiana. Kupuru magabani. Ndakawapa. Magapa kupuru. Polisi. Polisi. Baba wakando nachienda kachakona. Ndipo wakati Kufunda kupuru wakapa. kumba kwao. Kupana nani? Papa na sisi wangu ni hanzvadzi yangu. Sasa walipo. Walipo. Kare bangala kama. Alright. Kizoyo we. Sichoka zisanya hii. Kizoyo na usikomba ke. Chamani maoko. Ndingangotambira ndichiti semabudiro akaita nyaya yekunzi nini ndafambidzana nevava mushure mekuti nyaya yangu yasati auya kunzi ndotambira kuti handozviri Unogara muvileji mumwe chete. chete Unogara ndogara village ndogara mamhando. Sisi tibatsirei panyaya yevana kurumira. Mukadzi uya yakapa kukuru. Iwo wakapuwa kukuru. Ndinopuwa project. Sadoko wangu aripo asi parefu. Ate sisi. Zoso takushedzere. Uruwenya murume akapa kukuru muri. Ndizo. Ndirai chaizvo muri. Pamusoro. Zveshuwa mwana yakapa murume. Ndandiri ine nanzvadzi yangu sadombo wakaramba kuti ndazvikwanisa basa sawa. Mwana akati ave ndisunungure ndanzwa nokunetsi. Obva budisa dhorobha pamurume akatenga super delight iripo. Akanwa. Kumba. Ruzi ngwere. Kwete kudaro changamira. Handoda kutaura chokwadi. Pamusoro yarachangamira nemakurukota. Zvekutaura zvese amanyepa. Sadombo wangu mushedzi anga achitaurawo nyaya yacho kana muchitini ndakapuwa. Kuti sadombo wangu inini haagari parefu nepatinogara isusu. Ariko kumasoro.
Wewe manetsana iwo waterere ndakatera changamire ndakataura kuti inini kana ndakakanganisa ini ndiregerere dziri shingu dzikuda mukadzi wangu ndakabhadhara mbudzi ne$90 US cash wati wona kaiwe mukwasha sezvo watipa zvinhu izvi zvichokwadi mhosva yako wabvuma chitipawo mombe handina 3 weeks ndabvobvisa mombe yacho kwasara $70 ndoba ndikazobata mukadzi wechikomo anzai kuti kunyepa here vari kunyepa mukwasha vakaita vakadaidza babliko kwarari vakati kuno kana tezva kunda kavatadzira vakanga kufambira namurando yangu vamunina vakauya turi kuchechi vakandigarira kuti ndadzoka vakati mukwasha akandifona ndichiuya kuda iyo kudaita kuti vamega ndonya yari mukwasha kuti ati ndakatadza saka ndakuripa mhosva yangu saka isu tamuti nenda murandu tipe mbudzi ne$100 akauya nayo mbudzi ne$90 ndatambira ndopakanzi asi kupa mwana wedu chagara nemwana wedu isu ndichapa decision pamwana wedu ndozvaukaita ehe hanzi ini ndamurando kuti wari pamhosha wotwa kwakaita kuti wari pamhosha idiyo fana kutipa mombe $300 saka vodwa wakubvisa 240 haisi mari yekuzvipfuma 240 aibvisirei kubhadhira mhosva manje aibvisirei kutuka kwakaita kana abvisa mhosva watora mukadzi wake pamusoro wachangamira baba wasitwabvisa zviiri hatimanikidze munhu kuda munhu but toda kuti muite zvinhu zvine channel isusu toda kuti tozose kupa nyaya ichi mikuwa yekwenu animukumadzvisa makabvisa ndenda murandu $100 nembudzi ainge rei akanzi ndenda murandu zvese makatambira akuza mhosva yake kuti atezva ndakadasi izvitora izvi baba muti uisa mombe yakange riyei akanzi yekubvuma mhosva yakubhadhira mhosva manje yei yekutuka kwakaita ndonenda murandu kwayama ndenda murandu akanziri paine yesu baba vakadaidza ndokamutumwa baurimerame vakurikwanyi vari kuyukepaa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 a wakatituka vadabhadhana nenda murandu mbudzi abatwa huku mbudzi ne$90 tabva kubhadha $90 ati musi wa30 pane yamombe tipedza kubhadhara toda kupe mhuri yani aitaura ndiJames Mutaiki aiti ndakamirira ana baba tobadabhadha mari iri musi wa30 August tobadha 24 ndaketana kuchipa angapere James Mutaiki angasipa baba wao right samteka nuzanyeke jemteka lezi yaitotaura amai zvinozowanikwa kukwasha munowana noniwa but tinoita kuti muite zvinhu nevhara mukoze zvinopa nechikomba chakagara this guy is innocent boza kuda mukadzi arambwa chikomba kachi chichondobhadhara ari kubhadhara mhosva yaparwa naamai nababa mukuona pane nyaya imi muda kuramba muchingodya chete but isuda kuona kuti nyaya yakafamba sei bozi kana matora makati uisa mombe ndei naisapo kana munhu abvisa mombe then ndiza kupuma mhosva yake kutobvisa kumaka moti kana wabvisa tozokuzorera mukadzi uyo ari kuonwa chinyengwa nemumwe munhu asi raichi ndiyana iyo shamani wabvuma iwewe une mhosva iwewe handiti yokuti wanyenga mukadzi womunhu ndozvipachena tinoda kufamba nenyaya nokuti nenda murandu yakaiswa aisa nenda murandu womukadzi wake akasikasi kuno mumwe munhu aisa mukadzi wake ndokuya mukabatisa uya nemhosva avape mukana ndakamboona gondo richibata nyoka hombe pamabatiro akaita akatedza kubata varamonerewa varazobatwa ndiyo
Nini kutautaura? Zvese zvitaurwa zvisiri zvekuti yakanzi mombe ndeyekuti yakanzi ndeyekubhadhara mhosva yekufa kwawakaita kwete kuti hanzi kunzi kana zvaramika kumira pabacho Mamai chimbonyararai. Uidai sada mukadzi wakaibhadhara. aibhadhara mhosva yake yekufa kwawakaita. Yangareni ndamurando. Angamangarirwa here. Amtaiki. Batsomzulu. Murume makamtaja ndamuranda ndisi. Mari? Makamtaja ndamuranda ndisi. 90 years plus mbiziro zo. Babazo mti abati ndakangaisana baba andi tuzaitaura. Right chakamiri. Ande ikanina kutsanangurira. Muswa 18 July. Ndibva kwa Bini kunama kwatezwa vangu. Ndisvika ni kumba ndiri. Mwana wangu anga abva kumba vanofana kuenda. Ndasara na hama yao. Ndasvika kumba makindi anga ana evandiri. Ndikati ndinopiwa makindi mwana wangu kwandiri. Ndasvika ikoko mwana apa ndikati ndauya makindi. Ndichingobva ini papa ndangu kwanisa kufamba kuzenge kwedini whatever izvozvo handirika ndiko zvikanzi iwe imbwa iwe takura mwana wako uende naye wanzwa imbwa yemunhu wanzwa ndapanzwisa pese pano mira muchaikika dzimwe nyaya uyo akakutuka zvese zvataurwa naamai akakutuka azotera kumba kwako wakazoita sei chimira zvakanzi imbwa mutakura apera mapanga kubakubatera andirika ana kutera pakwanga achiya kwandiri andirika akafonera munyina wangu akapotera kuliko kana munhu akanganisa vafonera munyina wangu andirika zvanzi vanhu vakunga havasi kutaurika nawo munyina wangu auya ndikati izvi andidabhariwa nauya anditobusvida ndiramba itukirwa chete andirika munyina wangu ati mukova ayo ndimatukira naye iwe bhanzi iwe kuona ndizive kuti chokwadi kuti iwe ukatuka atezva unobvuma nei vati ndokubatira imbudziikati andirika vataura munyanga zvikanzi iye haisi mari yekuroora be imhosva yawabvuma iyo ndakatizira atezvra vangu andirika adaro anganzi mbudzi $100 vairi 90 nembudzi andirika $10 adaro andirika tatomboke bvadzoka bhanzi iwe zvikanzaiye pane vana andirika pane vana ndaita kumbira kuti ndoita sei pane vana andisaramboka yadirika zvikanzi ndaita kuti ndibhadhare mombe manzwa andirika kuti ndizowana kuonana nevana bhadha 300 andirika pa 300 vaya ne 240 andirika 240 akaya 240 6 aina kuya andirika adaro adaro andirika akazotuma baba vake vati baba mukuru baba vake vaya kumba zvikanzi mukurunga ndauya ndatumwa kuti nditaure mhuri yekuti idzoke kumba ndikataiwa inini hapana ndokwanisa kutaurira amukurunga kana kuti ini muroora ndiwenyu mwana ndiwangu andirika maindi kushedzere muroora wenyu abude mutaurire nani naye auya abuda mwana wangu andirika uyu mwana wangu akwanisa kutaura kuti murewa inge ndikamupa shereni 1 mwana wenyu pana sadombo akadima uya agara kunzoka zvadara andika muriya vakati aiwa amutaiki ndazvinzwisisa hapana chamandipindura chakaipa kana mimi kana amai kana ndinga andirika hapana chamandipindura chakaipa pa ndakaenda kudzosera mwana wangu kuti aiwa amukurungu wangu hapana chamandipindura chakaipa iyewe wakatotadza kuna amukurungu yangu saka muroro wangu ndiye andipindura kuti inini handichaitasi handichada ndozvanaida kuudza munhu wake amutaiki wachazvionaiazvobira patakati mukaure chamazotaura mai semurume sababa nyaya idona pamutaiki ndeyekuti mwana kana achinge akurambwa kuti iye hachada murume muzimbabwe muno kuti mutemo hurumende anoenda kupi aiwa pindurai mubvunzo ndabvunza chete anoenda kupi anobatana kupi
kuno kwa mambo ni utangira kwa sababu mama gara muzizero mazira izvo saka inini ndakagarira nyaya ndika ini ndaifunga kuti papi washereni nemukadzi munhu ataura aifana iye ndaifunga ndiataka kukwira kuti chakarambiwa nemukadzi chii yapera kai yapera nyaya samkwasho nduba mkwasho ndoziva nini andilika uyu hapana ndoziva patule akandita aiwa taiki wagona pese zvese wagona hatisi kukushora kuti ase wagona zvisingaiti mkwasho ndoziva upi andina mkwasho ndino mubvunzo inini kwamuriyo achakadii amtai hamuna mkwasho ndipindure hamuna mkwasho mkwasha atati hamuna mkwasho matemaiti pindurai chete kuti ungana kuti hamuna mkwasha here mukwasha mukwasha handisisina owamekaona here ndoupi yei kana rusamba kana cent kana niki 150 pawana 180 pawana waii pamusoro changamira nyaya dzese dzikutaurwa kunzi ini ndandakara pane mukadzi ndikuzviramba nekuti amai panengewasipo pese ndaigara saka apa ndakachita kuti ndikupewe mameseji angu atikataura naye kubvosvika musi wandazomubata muti muone mameseji acho imimi andaitaura nemukadzi acho muona kuti mameseji evanhu vakarambana ii iwe tai ndichikazvako ukanyarara iwe une problem usasaita hasha pasi pako uzinzwa isa nyaya kuvanhu ndakubvunza usimbi kubvunza kwashoko ndo mameseji angu aya andaitaura nemukadzi wangu iye asina mkuwasha varandazomubata rachitangamire imini chamunoti munhu akarora chii aiwa ndindakuibvunza ivo nemamutai imini handiti mwana wenyu atanga akurambira murume nawe kuti akakutukai imini ndobva mabhadharwa kutukwa kwamakaitwa kumba makatambira kutukwa kwamakaitwa zvinhu zve makadi kuti mwana muchidzokera akabhadhara right munhu akatotuka ndakatongunambira imo ndikati izvi zvinotukisa mangwana futi izvi aiwa mombe yakaipa 240 yakanoeka imombe dzedanga dzovana wanaiya patukoteka ndakutosapurita 5 kana kuchaida ndikatosapurita 1 nendava kubvuma kuti akandituka auna bvunzo here iyewe abhadhara kama ifanira kumudzosera mwana wangu abhadhara uchidzokera kumurume munhu akamuchaja yakamutaura kuti unokwanisa kutaura naye kana wadii unokwanisa kutaura unomudare unotaura kuri vanhu vakurutereki mimi munhu akatisisa mwana wenyu akatumira sakirai kunonombonana munomuti chii kwasho kana kuti machendeni anotukana nemakatukana nemwana wenyu kwasha matemai kwasha akadia machende yakaora yakashaya yanozvara mahure anditi hure rine ndo rakuda kudzoka kupenzeredza manje anditaura machende yakaora anozvara mahure nambuya wacho mutoto anozvara mahure usaite slippery time zvakutara zvichikuziziya aikona kuramba uchizvidzokeredza those are bad words wafaa kuramba ininokwambozvizikorechi chiramba chadzokeredza nyangwa wataura tinofaa kufana segepi respect rovanhu zvino iwe kuratidza kuti yoba ndatoona kuti ari kutonga ndiani pane zvinhu ndikutonoda kutonga ndiani ichi chikomba kachi ndinongochisa mombe 4 uyu anodya mombe dzake
hazina problem neni but ona ka ignorance yamambo ka inokwadza dari rangu ndokuchaja kama uri kunzwa kuti mambo ala kuti azvizva ndokuchaja nokuti ignorance yako iwewe haifa kwatoti dari rangu une ignorance inogowa uyu ndiye mukwasha wako nometa kuti pane maproblems aripo pandiye mukwasha wako zvinoyeura kuti unonge isusu munomu tikuita zvedambi kuti zvakasvazvi tinoziva madomasi ndaanosvaka hatidi language yakati uchi gara paseda asi mwana wako musikana language yakadhakwa ndosaka chizokutukirira mazviko ene kuti ukwaisa ukuzaabhiusa pamberi pevana vako kuzvitsa mbora kuzvidhokodhesa such filthy mind ifilthy language haisi right kuvana ukuzise mwana wako rega ndikudzi uyawazorikuta nyaya yako foni yako akabva hausi kuziva kuti meseji uya kusvibisa iwo makapinda meseji chinzi kana munhu ane chirwere endo wandikutoda achishandisa foni yako iyo yakasosirwa zita rako indikataiko nyaya idzi handii ndoda kuzvitoma kudari ndakamurambirawo ndaona meseji itumirwa nemwana wako ichitonge iwo ndokutumira tipe meseji achishandisa language yakadhakwa ndomanikazoti this language guy musha wako wapara na amaya indibuze kuti sei ndo vari kurodza mwana unonzekuruwani inini sekuvatadiyo kana utani kanti farasi utai tishendia tisheni muzivi wangu anuganaye tisheni namba dzako chii yangu ni 077 ndoti uone meseji iripanapa isingaiti yetume mwana wako nenamba yako sikuwa tisheni ka 077 98 50 923 foni dzasiyana nezekuzotajere 077 dzakatukira mameseji asingaite itoda kuti uchivaverenga saka language yakutaura muno ndokutaurwa nevana vako vachitonge ndiwe saka ndichaziva manje kuti uizuu language ndosaka kuona amai akakumhanya vakuvhara nyaya ndo vaisenda meseji vachitonge ndiwe saka manje ukurambe wadi kutaura pesaka uchinyangadza baba wako saka wazviona wane nguva uchinyangadzwa zita rako kumukwasha ndosoka uchiona mukwasha achikutuka because ane language iri kubuda kuonungomo iri kutonge ndiwe ndinoda kubatsira kuti mangwanaka uzive kuti vana vanogona kuparira mhosva yausikazivi uyu ari kutukirirwa newe nokuti foni yako achitukirirawo iwe hanzi une chirwere ndowandada akasi ndoune chirwere iziye mufoni muzvirimu mvura foni yako tikupaverenga saka wasoonaka mutaiki tinoda kuedza kuvanza ndosaka tachibvunza mukosha wako ndoupi bcause kana akasi mukosha wako ngosikamusendere mameseji kuti bvuma kurambwa wambosendera meseji yakadaro makaibhosendera makuti ndiye ndokubhadharisa ndimakanyangadza murumo toda language yakanaka vana handidi kuzvara mahure mambushu mukona mameseji aya haumboaverenga ndakakupai anonomwana mwana wako acho akanyangadza zita rako zisingaiti kana pane munhu ada kuverenga dara aizomuchabuda musha toda kuti urambe une dignity musociety kana tofamba usandivenge inini ndinotobata nyaya nemazvo ndachikuvanza pandazoona kuti ndakaramba chikuvanza kuchita nharo zvinokanganisa dari rangu wakaipiswa iwe nemwana ndokupa iri woverenga usingadaidziri sped iwe shamani chikomba chakabatwa chi asi ndiri kuripisa iwewe uyu ndomupa mombe dzake mbiri ndokubatisa mombe mbiri that's very fair ava havana mhosva vari kunyangadzwa ri achita foni ndiya kusida mameseji achinyangadza kuna baba wake uyu handamumefodza ndomupa
asi yei mambo yeiko uyu same area iwe voice out munhu kana angodzokera 1 month wakutorora kudara uchimuziva ndozazva uri kuita ndoziva kuti mukadzi wako muri wesame area iweyo ndakuvumira batiziva kuti fonika ndakunyima kuti ione ukaiona unoziva kunyanga kuita musha wako Bozi chandulani andikona kupandilika ndisingaziva mamesiji nje yari kandilika ukwasikazika andilika sandida kuti mwana wangu anatsonipfuta mudare kuti achidana zvauyu here kana ndatukunoku ya uri right mapfungwa dzako ba uri right mandina chikuzo nhasi ndaida kuzviita matanga unogadzisa musha wako handisuda kuzviita nhasi nokuti takakuzi iyeiko achadzoka kunevanadiki nevanatu upagukuro yo izisere nyina wasina misa yasingeti awuzisere ndozo akaita mwana zvina ndazvinyangadza zvienda zvidira jecha ndozo ndanyangadza manje usanyangadze baba wako azvinyangadze iyeyo ane chirwere wacho chimutora wozi iyeyo wangotaura chirwere kondishina wachotaura ine ndasingazozvitaura patoda kuti tirambe tine unhu hwevanhu tikaita munhu azvisizvo kana ungasamude mungopa chikukuru akakagona daakakuya kuti kwasabu vakapanda kukuru zvipachi pamutemo semombe mbiri dzokatwa end of November wanzwa chamani ndaonofuma kuti toona kune dambudziko chokwadi andazviona changa mukadzi akonomuda wakwapa imba yekurara ako ngowapa tondowati ngowapa ndatongokwapa rumwe wamwe wakabatirwa mumba makwati iwe usatirambire ndikuziva chokwadi vakabatwa rumba mako ukabora bure kuti mwani kakamira pasi kakadiki usadaro manana moswa asi next time ziyasita sevanhu zvakubva pawaita se muise 250 pamunhu isai mwana wemombe ibodzi toda munhu anofamba negwara rakanaka kuri munhu iwe gwara rakanaka kana usale murumo utaikare inadari rako iyoyoka kana mukwashaka kutanganisa whatever zvakabhadhara unosangana pamwe chete muchitaura kana mudare muno wazvinozotaura For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.